zviri kunzi vakabayiwa nebanga, ndo manzwi randakaita kuti vakabayiwa nebanga. Vanonzi pasaidi apa nepasaidi pedumbu apa. Ini ndakatotya nechitiko chacho banga kusvika mudhuze chaiko because ndakatya. Ndakatya asana kumbona zvakadaro kuti vakatanga vanetsana makuseni vachinzi vanga vabvudzana nyaya dzemagetsi dzadziri kuma past 7 to 7 past 7. Takati ini kusati kwangu ndakazvitenda ndikati runo wangu wapinda machena tisingazivi kuti tapinza ngozi mumusha. Tiri kuchingamidzai pano paSly Media TV. Nhasi tiri kuno kwaRusape kuVhengere uko kune chiitiko chinosuwisa chakaitika chemudzimai akabayiwa nemuroora wake nebanga achibva ashayika. Sezvamunoziva isu seSly Media TV tinofambira nyaya idzi kuti tikupei zvizere. Regai titaure nehama nevavakidzani vatitsanangurirewo kana kutirondedzera kuti chii chakaitika kuti tizosvika pachiitiko chinosuwisa kudai. Kasawira makadii Tiri pedu makadiniwo ekutanga ndinoti nematambudziko akaonekwa. Munganditsananguro here Sawira kuti shamwari yenyu akanga ari munhu akaita sei uyezve chii chakatora nzvimbo kuti tizosvika patiri nhasi? Aiwa, shamwari yangu mukutamba tese handina kuona chachakashata pashamwari yangu kusvika pakuzotamba tese. Anga ari munhu akanga aine mwoyo wake wakanaka, munhu aigona kuwakidzana nemaneighbors zvakanaka, pamba pavo achigara zvakanaka nevamwe, though zvakazoita kuti vakazoita dambudziko rakabva mukati memhuri yavo pakugarisana kwavo. Asi anga ari munhu aiwakidzana nevanhu zvakanaka, aitaura nevanhu zvakanaka, aitsiurawo nekurayira kana even vana vevamwe. Kana umwe munhu akaita dambudziko vanhu vaitouyawo paari vachikumbira mazano nerubatsiro. Alright. Nanzwa muchiti mimi dambudziko rakazoitika mbamavo raive dambudziko rei? Rakanga riri dambudziko raive pakati patete nemuroora. Ndo zvainetsa mukugarisana kwavo nemuroora wake kubva zvakabva nzvadzi yake kuSouth nemukadzi wake vachizouya kunogara pambapa. Vakanga vane nguva yakareba sei hanzvadzi yavo yauya nemuroora pamba? Tingati zvegore nesome months because anofanira kudai akatouya last year muna January hanzvadzi nemukadzi wayo. Saka muroora achiuya vaigarisana sei? Imimi ndinoziva saSawira munenge muchiudzwa zvese kuti Sawira akomba uku zvakamira zvakadai zvakadai. Vaigarisana sei mugore iroro ravagara? Sawira wenyu aiti kudii maererano nemuroora? Mukugarisana kwavakaita achitanga kuuya vanga vakagara zvakanaka nekuti akasvikira mumba matete vachibikidzana. But handi munozongoziva kuti munhu womukadzi anoda kubikira murume wake pake ega. Uyu ndobva azviona kuti ndozvapa akati aiwa rega nditi adini abike pake ega. Ndokuzosasamuka kwaakaita akubika make ega. Ndopakazotanga tunyaya pongoita kunge kakunyeyana mashoko achingofamba kuti unyatsonzwisisa kuti problem yacho kuibata chaiko chaiko. Tinoaziva madambudziko anoitika pakati pana tete nevaroora. Tese takaroorwa, tese tiri vanana tete, tiri varoora. Tine maproblems atinoita ari maina pakati pevanhukadzi. Aidha ngeemakuhwa, ekunyeyana, ekusawirirana kana kubatirana poto chaiko vanhu vakadzi inotoita nyaya. Asi kuti unyatsobata kuti problem yacho chaiyo yakanga iri papi, yainetsa kuinongedza kuti problem iri papa. Saka taingozvionawo inini semaproblems aya anenge ari pakati patete nemuroora. Alright, Sawira, saka imimi muchiona muroora nesekumzivo kwamaita muchiva nemaimboyo muchifambidzana naSawira wenyu, muroora aive munhu here airatidza kuti munhu ane hasha kana kuti munhu weviolence? Pane here zvakadaro zvairatidzika pamuroora wenyu? Ndingati kupika matraits ehasha aingova muroora anga akasununguka hake handiti. Asi pakutsiurana apa kuti vakanetsana womutsiura handiti paingoramba akaita kakudini kakubatikana. Akatsiurwa iramba akangoita kakubatikana. Kusada kuregedza chigumbu. Kana kuti ukamutaura kuti makoti ita kunge makoti pamba pevanhu, makoti unofanira kuita kunge makoti handitika unotsamwa. Aiwa, saka imimi
ngandeipa chiitiko chazoitika ichi. Shoko makarinzwawo sei, makanga muri kupi pazvakaitika izvi? Ini shoko nderechipiri nekuti vakatanga vanetsana makuseni vachinzi vanga vabvudzana nyaya dzemagetsi dzadziri kumapast 7 to 7 past 7. Iye ndobva azondifonera ndiri kumba makuseni ndakatorwara, akati uyai kuno, ndobva ndaenda zvikanzi panapa tabata dzivo pazoita kakuzorovana. Anditi iyo musawira wangu pazoita kakurovana, ndikati ko mazosvika pakurovana hindava zvakutosvika pakuti pakurovana here, saka chii chaitika? Zvanzi tatozobata dzivo ari kurova muzukuru wenyakufa. Ndikati kana mari bata zvakanaka, saka iye makoti uripi? Zvikanzi makoti wambosasamuka waenda panext door. Ndikati zvino uyo akazvitakura haana kukuwara here? Anofana kundotariswa kuti haana kuzvikuwara here, asi nyaya yacho anga akazvitakura ndiani? Muzukuru. Ndikati asi inonetsa nyaya iyi nekuti inofana kufura nekumapurisa, munhu angorapwi pasina medical report, nekuti akangoripota kuti ndarohwa chete, inoenda through medical reports. Zvikanzi alright, tichaisa sekudaro. Ndobva vatobuda. Ndikati asi munofanira kumboita nguva musingaonani kuti muite brain dziri fresh pamunozodini, pamunonana zvinenge zvapera. Saka manheru manje ini ndiri kutogesa, ndopandakanokerwawo nemuvakidzana akati uri kuziva here kuti shamwari yako yabayiwa nebanga nemuroora. Ini ndakanga ndisipo pazvakaitika, ndakatoita zvekutonzwa. Chiitiko ichi chaitika, asi ndine tarisiro yekuti ndaida kupfuura nepano vasati varara ndichiona kuti zvakamira sei. Paanonzi akabayiwa ini ndakanga ndisipo, ndaitove netarisiro yekuti ndipfuure ndichiona kuti ukama hwavo hwavapapi kubva zvavanetsana mangwanani. Ndapedza kugeza ndopandakanzwa kuvakidzana wangu achindidaidzira nepajurawo kuti iwe sawira wako ari kunzi abayiwa nebanga. Saka kureva kuti vakanga vanetsana makuseni, zuva rimwe chete iroro ndopavazobayiwa usiku wacho. Akabayiwa anofunga kuzi kuma 5-6 here, asi vanhu havakaswera vasina kutomboonana, muroora ari panext door. Abva azongoya manheru, unofunga kuda kunzwa paakanzwa kuti tete vauya vapamba. Akanga akura sei muroora uyu? Muroora yanonzi ane 27 years, anotonzi ane mwana wake ari kuSouth, mukomana, neiyeyu waakauya naye kubva kuSouth, waakaita nehanzvadzi yenyakubayiwa. Zvakaoma Sawira. Saka muchinzwa shoko iri makanzwa sei? Inini pandakatanga kurinzwa ndakati pamwe kubayiwa kwekuchishidzirana semunhu pamwe anga achine shungu, asi handina kutarisira kuti angadai anga achine shungu nekuti mukudzorwa muswere wese unodzoreka munhu. Saka inini pandakazvitore matorero andakaitaka, ndakatora kunge irevenge pana tete. Kuti anga kuita revenge yekuti mambonetsana nemuzukuru. Kuti vambonetsana makuseni. Inga ndambotaura paya ndikati kumutsiura kwacho kwainetsa. Munhu uya wekuti anti inini hangu handinzwaro ende handidi kunzwaro. Zvakaoma, zvinokatyamadza, zvinotyisa, zvishuwa kunzwa kuti nezera randanzwa ranga rina Sawira venyu kuti munhu anga ati kurei unetsana nemwana akadaro, mwana mudiki akadaro, zvinhu zvinorwadza. Saka imi mashoko enyu ekupedzesera munoda kungoti kudii? Ndanzwa kuti muroora izvezve akujeri, munozvionawo sei? Inini chandinongoda ndechekuti mutemo ngaufambe semutemo, nekuti munhu unofanira kudzoreka. Handiti munhu ukadzorwa nevanhu vakuru dzoreka. Ende kana tichigara mudzimba especially dzakaita dzevabereki, ngatizivei kuti pamba pandiri kugara apa tiri kugara sevana, hapana muridzi wepo, tese tiri vana. Ngatirespektanei, ngatipananei maboundaries, nekungoziva kuti imba iyi ndeyevabereki, tiri panapa nekuchengetwa, nekuti hapana anenge akavaka imba yevabereki. Aiwa, ndinokutendai Sawira. Saka apa muri kutaurira pa hanzvadzi, hanzvadzi yemufi naSawira wenyu,
vanhu vaiwirirana here nemuroora vaigarisana sei vari vatatu kudaro zvinhu zvaifamba zvakanaka here kana kuti hanzvadzi yaitora saidhi kana vachinge vanetsana zvii zvaita ndingati relationship yavo pekutanga yakanga yakanaka pakusvika kwavakaita yakanga yakanaka asi kuzoendera pamberi apa nekuti ndaibvunza kuti pamuri kunetsana nemuroora hanzvadzi iri mboti kudii hanzvadzi aigona kuti ndandipindiri nyaya dzevakadzi kusvika ndazoti no haati haapindiri nyaya dzevakadzi kana vanhu vakusvika pakudini pakurovana still there was no response saka ndingati zvinhu zvakazoramba zvichiescalata to that level because ukama hwavo pakati pavo hwakanga watodini wanga watoshata saka sekuona kwenyu mimi munofungira kuti muroora chakazochinjisa muroora akamboya ari munhu akanaka vachigarisana zvakanaka chakazokonzeresa kuti muroora atange kusawirirana natete vake chingave chii vangave vavakidzani here kana kuti zvimwewo zvinhu zvamunofungira ini zvandingatofungireka ndikati vavakidzani vanozotevera zvandambotaura zvekumashure kuti kana tichigara pamba pamai nababa ndepe mwana wese ini handifani kuita my high hopes ekuti pamba panapa ndini ndinofanira kupagara handiti tikunzwanana hatifani kuita mahopes ekuti mwana mukomana ndiye muridzi wepamba muteme yakasopera kare tese tiri vana vepamba whether inini ndauya nemwana wangu ndabva kumurume ndine vana vangu 6 ndinofanira kuwana pekugara nevana vangu vachichengetedzeka iyewo kana aine vana vake tichigarisana pamba ipapo tichidini tichichengetedzeka anenge aona kuti zvepano ina handichadi osasamuka odini aiwa ndapabata tinokutendai Sawira tichingoti nematambudziko zvekare mwari ngavakunyaradzei aiwa maita basa pano ndakamira namai Katsaruvari vanova ivo muvakidzani aigarisana nemufi uyo atisiya kuno kwaRusape kuvhengere regai tinzwewo kuti zvakafamba sei nekuda kwekuti musi uyu wakaitika chiitiko ichi vakange varipo vakazvinzwawo nezvavakaona regai tinzwe vachitsanangura mama makadi yenyu tinofara makadi yenyu chekutanga ndinoda kuti nematambudziko ndiaodaonekwa nganditsananguro here mama kuti musi uyu wabayiwa mumwe wenyu wamaigarisana naye nemuroora wake zvakafamba sei right inini ndingangoti pachidimbu sekuziva kwandiri kuva ndakaitawo ndakati ndichipfuura ndichibva kumba kundichienda kubasa ndobva ndasangana namai ava vachipopotedzana nani nehama dzavo nanatete ava saka mai ava munhu wepa opposite wavo akatira kuda kuvatora kuda kuvakanzela kuda kuvadzora but muroore opposite not opposite vatira kuda kuvadzora vabva vavatora vabva vaenda navo mumba mavo saka vaenda navo mumba mavo vanonzivo ndo mawakaswera the whole mai avalokerwa uyo kuuraya munhu anolokerwa paopposite akaswera the whole day arimo ini ndakangoendawo basa kwangu saka ini ndichidzoka kubasa kuya ndakazongowo ndobva ndaenda kumba ndobva ndanzwa vana kumba ndoda kukubata ipapo mama pamwe kuti akalokerwa akanga alokerwa aikanzelwa nekuti vakanga vanetsana natete vake saka akaswera the whole day achikanzelwa handiti ini ndobva ndadzoka ndobva ndaenda kumba saka ndakazonzwa vana vakuya vachindishedza vachiti mbuya mugoti vabayiwa because ndi mbuya vangu ndobva tatomanya ndobva tauya kunoku tatosvika mbuya vaiva kuda kutotakurwa kuisa pai vakuda kutakura kutoiswa mumota ndobva ndasangana namai vaive paopposite pakona apa ndobva ndasanganawo paopposite vaiva ndobva vatoti vabva vatanga kutoti kochi chaitika zvikanzi makoti weapa abaya tete zvikanzi ane madhimoni rudzi ndaswera naye the whole day ndichimukanzela ndichimudzidzisa ende ndatotaurira murume wangu kuti taurawo naye kuti umudzo kuti chinonzi jere chinorwadza sei because anofunga kuti jere kuSouth Africa ndere munhu Zimbabwe zvakaita sei zvakafanana dai angozvidzorawo dai pasina kumboitika zvese izvi ndobva atanga kutochema ndozvakaitika ndobva ndazongoona mbuya vakutakurwa vakuiswa pai vakuiswa mumota chandoda kungotaura ndechekuti kumhuri yeZimbabwe kana tikaita problem ngatisamanyirai kuda kukandira zvinhu pasocial media because vanhu vazhinji vaperera upenyu hwavo nenyaya yekuti tiri kumanya kukonzida nemafotos of which ngatimanyire kuseva life yemunhu because mbuya pakaita problem vakashedzerawo help handiti vanhu vamanyira kutora mafotos
vanhu manyira tora mafotos ofuchi ropa ranga richibuda ropa rakaita se dopa rakawanda zvoti pamwe dai vanga vakamhanywa nawo fasta pakaita problem pamwe dai nhasi tinavo. Ndo chandingada kutaura even chero kaita problem kana kuti maaccidents muroad ngatisamanyirai mafotos. Social media idzosi life yemunhu munhu unongorarama ka1. Ndo zvandingada kutaura kumhuri yeZimbabwe. Kuhama dzedu isusu tese tiri pamwe chete ngatichemei tine tariro. Plus zvichanoda kutaura ndechekuti kumhuri yeZimbabwe kana tikaita hasha ukatsamwidzana mukanetsana nemunhu ibva paside chimbomuvha away then woita calm ozodzoka panzvimbo ende usatora decision yekuuraya munhu but taurira naye. Ndozvega zvandingada kuti saka pane alright, it's okay. Alright, saka mukureva kuti mimi gogo dai vakakurumbidzirwa dzimweni dzenguva dai tinavo nhasi dai tinavo but pakaita problem ndeyekuti ropa rakabuda rakaita se rakawanda. Vanhu vari busy kutora mafotos, vanhu vari busy kuita zvavaiita vachiona vachita sei. Zvodai anga akakurumidzirwa kumhanyiswawo I think vaigona kurarama. Imi makanga muripo here musure? Makatovaona here vapanze kana kuti vachibuda ropa vabayiwa? Inini ndakazotovaona vatova panze pasi pemuavhu apa, vatova panze vanhu vakutoda kutovatakura kuti vatoisa mumota. Vakabayiwa nechi? Vakabayiwa ne matauriro azvinoitwa zviri kunzi vakabayiwa nebanga. Ndo manzwi randakaita kuti vakabayiwa nebanga. Vanonzi pasaidi apa nepasaidi pedumba apa. Inini ndakatotya nechitiko chacho banga kusvika mudhuze chaiko because ndakatya. Ndakatya asati ndamboona zvakadaro. Tongozvinzwawo kumbudzi kuti zvaitika but asati tambozvinzwa munomu. Asati tambozvinzwa. Muchivaona gogo vachirwadziwa vachichemera help makanzwa sei? Ndakarwadziwa because vaitoti ndakupera simba ndipewo mvura this and that vaingotaura ndipewo mvura ndakupera simba. After that ndo pawakabva watodona havana zvawakazotaura zvakawanda. Ndakazonzwa kuti vane zvawakazotaura vava kuhospital but apa wakabva watoti zvekuti havachakwanisi kutaura. Hanzi vakati chiva kuhospital? Zvinonzi vakati ndishedzerewo mwana wangu kamwana kacho kadiki. After that wabva washedza hanzvadzi yachona zvikanzi rishoni une shuwa here kuti ungandivigira mukadzi wokuti aizondiuraya. Ndo vaitaura nehanzvadzi yavo. Ndo maperera ndo zvandakangonzwawo. Hanzi ndobva vati kuna dokta munozvinetsereko dokta muchindibhandija ndisi yangu ndizorore. Ndo manzwi andakanzwa vakabudisa. Zvakaoma. Makadini? Tinofara makadini. Tiripo hedu mungatitsanangurire here ukama hwenyu naSister Dorothy avo vatisiya mushure mekunge vabayiwa nebanga? Ndo pane ukama wacho. Ore ndi mbuya wakamira sei? Kuti amai vamai vangu hanzvadzi yavo ndiyo yakabara Dorothy. Alright. Saka mungatitsanangurire here kuziva kwamuri kuitawo panyaya iyi kuti zvakafamba sei kuti tizosvika patiri nhasi? Ini ndinganyepe kuti ndonyatsozwa kuti zvakafamba sei. Munongotaurawo kuudzwa kwamakaita rakazongosvika rashoko. Rakasvika richinzi kudii? Ndakatongofonerwa namama wangu vachinditi muripi. It was around 6 p.m. Muripi? Ndikati ndiri mutown. Zvikanzi manzwa here shoko rekuti mbuya mukadzi wasekuru rishona abaya mbuya Dori. Ndobva ndatoshamisikana ndikati handina ndikutonzwa nemi. Zvikanzi ndo zviri kunoku. Ndikati alright regai. Saka vari kupi? Zvikanzi vanenge vaenda kuhospital. Ndikati sezvo ndiri mutown kudhuze nekuhospital regai ndimhanye ikoko ndinoona kuti kwakamira sei. Ndobva mama wanditi kana muine namba dzasekuru rishoni munogona kutanga mavafonera moconfirma nekuti ndangonzwawo ndichibva kubasa pachandiri kuziva. Ndobva ndatora
foni yangu bva ndafonera sekuru rishoni. Sekuru muri sei? Kana sekuru ndiri right, vaidai vari low zvavo. Ndikati ko zvandanzwa mbuya vari sei, nekuti ndatonzwa kuti mukadzi wavo abaya chiuya, saka ndakangoti ko mbuya vari sei, zvikanzi nditoro pachipatara sandavaona, toda kutopinda kuti tivaone. Ndikati alright, hamudi help yangu here ndimhanyeko kuno tiri mutauni. Ndobva wangoti tiri panzi, ndozvakabva waita tiri panzi. Ndobva ndafonera back mama wangu, ndati mama sindafonera sekuru but vanga isounda low, vangu tiri pachipatara but tiri panzi. Mama ndopa wakati saka toita sei? Ndikati tinogona kuita sei? Kuenda kuhospital ikoko, nekuti matauro madairaita sekuru aratidza kuti vanenge vane confusion. Ndopa ndakauya kumba, vandatora zvinodziya vandadzika kunogara mama, nekuti vanogarawo padhuze nepandogara. Vatatora mota vataenda kuhospital. Tichisvika kuhospital takasvika mbuya vachinzi vatobuda vatransferwa kuti Mutare. Takatosangana nemota yanga ina sekuru navamwe mainini wangu, ndo vakanditi mbuya vanzi vaende kwaMutare. Tatobvunza ko situation iri sei, zvikanzi sekuona kwangu vari kurwadziwa, asi nesi ati zviri nani. Ndokuenda kwawakaita. Waenda tikazoona mugroup reRusape community, ndoma takanzwa audio vachinzi mai vaPrimu wafa, vanova mbuya vedu vavo. Ndomasvikira akaita akaita shoko. Zvinhu zvinorwadza. Saka imimi kuziva kwamaita muroora uyu nambuya venyu, vanhu vaigarisana zvakanaka here? Vaigarisana sei? Ende muroora uyu akanga ari munhu akaita sei? Kuziva ini mbuya vangu kuti nyatsoziva kugarisana kwavo nemuroora, ndakanyanya kunzwa saidi remuroora nekuti ndiye aiuya kumba kwangu nguva zhinji. Mbuya nekuda kwekuti munhu mukuru kwandiri, tatisinganyanyi kushare like zvemaproblems zvinawo nemuroora, but muroora ndiye wandakapa mukana wekuti unokwanisa kuuya kumba kwedu, sunungukai mbuya, ndiri muzukuru. Nenyaya yekuti wanga vari muSouth African, saka ndaifila kuti ndofanira kutanga inini kuvaratidza rudo so that iwo wasununguke. Mbuya ndovainyanya kuuya kumba kwedu nguva dzakareba, asi mbuya inini unhu hwavo matauro andaita nawo waiti wakaita machallenges nemurume vairatidza kuti munhu ane hasha anotoda zvekurwa. Ndozvavanga vari pakutaura. Vaingouya vachikomplainawo, tete vanditaura kunext door, tete vanditaurira zvakati zvandisina kuita. Ndozvavaiuya vachitaura, asi nenyaya yekuti hana mubvira ndanzwa side run kana kuzvibvunzawo side ratete. Saka ndaisazoziva kunyatsokugarisana kwavaiita natete vavo, basi nekuti ivo ndovainyanyira kuuya kumba kwangu. Vongotaura vachiti ndauya kuzobikawo kozi ndakumbira tete gasi, vandinyima, asi vanopa manext door. Ndakubikira mwana poriji, arara asina kudya. Ini ndongoti chingobikai poriji, wobika poriji woenda. Asi mumwe musi mbuya vakauya, mbuya vadiki vekunyakura yavo vakauya kumba kwangu makuseni around 7. Ndobva vasvika vachiti ndokumbira kubika poriji muzukuru nekuti mwana akarara nenzara. Ndobva ndati it's okay, bikai. Wari pakati pekubika ndobva mbuya nyakufa wakandifonera zvikanzi muzukuru makoti ari ikoko here? Ndikati ari kuno. Zvikanzi muudze kuti kana akasikirawo aendipowo gasi riri mumba make nekuti asiya loka chidhora kuda kubikirawo mwana poriji. So I was like mbuya vari kutonzi ndovane gasi mumba, but kwandiri inini vanoya vachiti ndonyimwa gasi. Ndobva ndangototi kune munin'ina wangu andogara ndikati da kuzombotaura nambuya nyakufawo ndiwabvunze kuti muroora zvaanoya achitaura kunoko zvinhu zvinoitika here chokwadi here, but handina kuzowana mukana wekuzviita. Wakabva washayika mbuya,
asi ndosina rekupedzisira yakaitika ndizozive kumbuya wandifonera kuti ndikuda gasi mawira aita ayo achikomblena vanondinyima chakati but ndakashamisika kuti musiva wachiti gasi rawo riri mumba make ndikati iye anoti anowanyima gasi riri kubikiswa iri obviously rine rakatofiliwa dai rasina gasi vangadai vasinambotaura kuti ndikuda kubikira mwana porridge munhu wekuti semunhu anga ari mukadzi uya kuti aida zvinhu zvekuti zviri easy zviri fast maybe nenyaya yekuti anga asinganyatsi kuwanawo aigona kuita stress yekuti orit tete vandipa gasi asi upfa handina shuga handina obva atega neni kumuzukuru asi paizosvika kumuzukuru kwandiri aizosvika achitaurawo zvekuda kuti kublackmailawo tete maybe ndozvandikazoona last minute vasati wafa saka ndozvandinongoziva hangu. Mimi muchinzwa kuti vabayana nemapanga kuno makanzwira kuti yakanga iri nyaya yei yavakanga vanetsana musuwo? Munhu akatanga kundiudza aina akati yanga iri yemagetsi yekuti mbuya vakanga vanzi chimbojusawo magetsi asi munhu akavaudza nyaya yekujusa magetsi anga ari mwana vambuya nyakushayika saka iwo ndofunga vakada kuti sei tete mazotuma mwana wenyu kuti andiudze nyaya dzemagetsi ndonyaya ndakanzwa ndobva vatsamwa maybe nekuzobatanidza zvimwe zvese zvavainetsana zvavaitaura kuti tete vanondinyeya muraini tete vanodai vazvibatanidza zvakaoma. Aiwa tinokutenda muzukuru atenda nenguva ino tine urombo nezvaitika mumhuri menyu ngoti Mwari vakunyaradzei. Tinotenda. Ini ndiri Gogosoko. Ndine dambudziko rakaitika remuzukuru wangu rakandirwadza radhori. Kufa kadhori kwakandirwadzisa muvhungu. Hatina kumbozwa kuti dhori ndo mafira achaita. Asi imwe muri kuzvitorawo sei? Tibatsirewo kuti toitawo sei nedambudziko rakati winga iri. Dhori chii chakaitika kuti azosvika pakubayiwa nebanga nzekuziya kwenyu? Ini ndinganyepi. Wakanetsana, kunetsana kwawo hapana akanyatsoziva kuti wakanetsana nei. Asi takazongonzwa kuti dhori abayiwa nebanga sezvo tisingagarisani pamwe chete tinenge tiri kudzimbawo dzedu. Asi maimboshanyirawo here dhori, maimboonana here mushure mekunge zvaitika izvi? Taionana asi dhori haisataura dambudziko rake. Mukomana we nemukadzi wake vakauya mune zvakanaka vakagashirwa nadhori. Izvo ndo zvandinoziva. Vakavachengeta zvakanaka hanzvadzi yake nemukadzi wake. Dambudziko rakasvika ndori kuti hatizivi kuti chawakanyanya kunetsana ipapa pande chipi kusvikira kuti wazourayane kudaro. Dhori akanga ari munhu mukurarama kwake, akanga ari munhu ane hasha here? Akanga ari munhu munyoro here? Zvekuda zvekuti pamwe tingati pamwe vakanetsana vakatukana kusvika murura atsamwa azobaya tete vake. Akanga ari munhu akaita sei? Dhori anga ari munhu akanyorowa. Dhori ndichiziva kuziva kwangu mai vake vari vapenyu, haana kumboita noizi nemunhu, haana kumborwa nemunhu. Ndinoziva dhori kubva ari mudiki iri mhandara namai vake apambapa achizosiyiwa ari pambapa. Handina kumbonzwa kuti dhori akatukana nemunhu, handina kumbonzwa kuti dhori akanetsana nemunhu baba upenyu hwake. Chake chachiri kufara, ukasvikapo anenge achingobudisa zino kuseka buya nemajokisi ndo zvaaigona. Anga asikagoni zvekurwa nevanhu kana kudzonga aswera ari kutukana. Nditsananguro here mukoma kuti nemufi maizivana sei? Munoona hanzvadzi yangu dhori yanga iri hanzvadzi yangu, takakura tese tichitamba tese arauru nepada. Asi mufiro wakaita hanzvadzi yangu dhori zvakandibata zvakanyanya nekuti mufana wangu rishoni akanga auya nerimwe bhebhe rangu kubva paSouth Africa. Ini ndakandoro nemishini yacho futi ndekuti ndiunze rangu bhebhe marudzi aya. Hatina kuziva kuti vanhu vatiri kupinza munyika vachatikwadza, vachatipondera hama dzedu. Nanhasi tiri kuchema. Ndosaka muri kuona ndiri pano ini.
sasekuru wemunhu. Alright sekuru. Muchiwinzirwa muroora mumusha makazviona seiwo muchiti munin'ina wangu munin'ina wenyu achikuudza kuti ndauya nemuroora anova iye muforena ndanzwa kuti hanzi muSouth African. Makazviona sei, makazvitora sei? Ini ndakazvitenda rudo ibofu semunhu angada munhu wake hakuna anopikisa. Yanga iri chomi yangu, yanga iri shamwari yangu. Ndaiwanzovhizita after 3 days ndaiuya apa mushaha tichitamba tese chomi yamu enzadoni nekuti mutauro wavo ndaiuziva nekuti inini ndanga ndisina mazuva ndabva kunyika dzimu dzavo ndandiri kuSouth Africa Cape Town, iye aigara kuEastern Cape. Saka handina kushora mupana wangu kuti auya nemutoro. Takati ini kusati kwangu ndakazvitenda ndikati munhu wangu wapinda machena tisingazivi kuti tapinza ngozi mumusha. Chomi uyu akanga ari munhu akaita sei muchimuonawo? Airatidza here kuti munhu ane violence kana kuti akanga ari munhu ane unhu hwakatonaka waiye? Chomi ini ndichimuona ndichimuvhakachira nguva dzangu zhinji anga ari munhu akapawa, anga ari munhu munyoro, asi hauzozivi pfungwa dzemunhu, magariro nemaitikiro anoitika muchinyi mudzimba dzavo. Enda ndiri munhu aingovhakacha ndichipfuura ndichiona chinyi shamwari seshamwari. Ndima inini nemining'ina wangu umurisei wanhu wangu murisei tiri right nonaenda wangu kwangu. Zvinhu zvakazongoitikawo izvi. Aiwa, ndine urombo musekuru, ndine urombo nezvaitika izvi. Zvinorwadza kuti munhu anobayiwa nebanga nemutorwa, chiitiko chinorwadza. Saka ndandichida kubvunza zvekare kuti anonzani hanzvadzi munin'ina wenyu pakaitika chiitiko ichi, shoko imi makarinzwawo sei? Pandakanzwa shoko ndakabatikana shoko neshamwari. Shoko ndakatorinzwa ndichitobva kunoona mbuya wangu murwere nambuya wake futi machemberedu akura esa. Saka ndakanzwa shoko, ndanzwa shoko ini ndakamhanya semunhu anganzwa shoko. Zvinhu zvakandikatyamadza ndikasvika zvishuwa ndichiona kuti chiitiko ichi zvoshuwa chaitika ichi zvakandibata big time. Nanhasi ndiri kurwadziwa nechiitiko ichi. Asi machembere angu mumusha nanhasi ari kupenga kuti onai wakomana imi ndimakauya nebhinya iri nanhasi chituko ichi isu tiri kutukwa ndionai wakomana kana mukati makunosungirira zvisungirirai ifai ndimakauya nechinyi ndimakonzera nyakanyaka yesei handiri kuzviona pachiitiko chakaitika ichi. Saka nhasi zviri kutibata sekunzwa kwamaita hama neshamwari vachitaura maitikiro akaita nyaya iyi. Tanzwa kuti muroora anova iye ari kunzi muSouth African ari mutirongo kutaura kwatiri kuita akasungwa akabatwa nemhosva yemedha. Mufi aradzikwa muzuva ranhasi kuno kwaRusape kuVhengere. Tichizosangana mune zvimwe zvirongwa zvinenge zvichiitika muno muZimbabwe. Isu seSly Media tinosvika kwese kwamuri mukatizivisa kwese kune nyaya tinosvika chiriporipochko. Tinokutendai nekuramba muchisubscribe muchilaika nekuona Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Kundai Chitate. Sly Media TV, building bridges.